Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Yanzi makadii zvenyu mukomanashi. Inini ndiri mukadzi ane makore 32 ekuberekwa. Ndinewo confession yangu yandiri kudawo kuti kana ndakuudzai munge muchizondiposterawo paplatform penyu. Mukomba zvakaitika ndezvekudai so. Ndinorangarira kuti ndichikura kumhuri yekwana amai kwaigara kuchingofiwa, asi nekukura ndakazotanga kuona kuti amai vangu vanenge ndivo vainge vachikonzeresa ndofu dzose idzo dzainge dzichiitika mumhuri. Ende kumhuri yekwana amai mukoma nanhasi uno kunyangwe zvavo ivo amai vakazoshaika, vanhu vanongoshaika muna October. Hama dzose dzaamai dzandinoziva dzose dzakapera kufa mwedzi wa October, kunyangwe ivo amai vangu vakashaikawo mumwedzi iwoyo wa October. So pane imwe nguva iyo yandakambotumwa naamai mushure mekunge vamwe amai guru vatanga kurwara. Amai guru ava vainge vachirwara vainge vakaadmitwa kuparire nyatwa. Then amai pane pavakazondituma kuti ndinge ndichienda kunoona amai guru. Ende panguva yacho iyoyo amai vakabva vanyepedzera sekunge vainge vari very busy musi iwoyo, zviya zvekuti vainge vasingatokwanisi kuti vange vachienda kunocheka up on amai guru. Saka ndakati ndava kuda kunobuda, amai ndo pavakabva vazondipa kamwe kamucheka aka mukoma ndingangoti kainge kakangokura kungofanana nesocks remwana mudiki, mwana mucheche chaiye, asi mukati mekamucheka aka mainge makazara tsono dzacho dzainge dziri diki diki, but dzainge dzakaita zvekusungwa neimwe tambo yainge iri yered. Tambo yacho masungiro acho ayainge yakaita tsono idzi yainge yakaita zviya zvekuti yainge yakaita zvekudzipesanisa. Vakati vandipa kamucheka kaya kainge kari kadiki, ndokubva vati kana ndazosvika kuchipatara ndaifanira kuti ndinge ndichizokandira kamucheka ikako pasi pemubhedha uyo wainge wakararirwa naamai guru vangu avo vainge vakaadmitiwa kuparire nyatwa. Mukoma ndakabva ndazoenda kuchipatara kuya, asi ndakazoenda ndiri inini neumwe munin'ina wangu iye nekuda kweage yake akabva azorambidzwa kuti ange achipinda kuti tinge tichienda kunoona amai guru tiri tose. So ndakabva ndazoenda kunoona amai guru ndiri 1. Ende musi iwowo vana vaamai guru vakanonoka kusvika, because by the time yavakazosara vachisvika inini ndainge ndatopedza kuita zvose izvo zvandainge ndaudzwa naamai vangu kuti ndinge ndichiita. Ndakati ndichinopinda muward muya mainge murere amai guru, ndakabva ndazovapa mabanana nemaapples awo ainge akatengwa naamai. Chakandinetsa pamabananas nemaapples iwawo acho andainge ndakanzi ndiwo andaifanira kuti ndinge ndichienda kunopa amai guru ndechekuti zvinhu izvi mukoma zvainge zvisiri fresh, zvinhu zvaitorakidza kuti panzvimbo pacho pazvainge zvakachengetedzwa naamai vangu panhu pekuti painge pasiri right, because mafruits awa acho andainge ndakanzi ndinge ndichizoenda kunopa amai guru ainge achigara mubedroom kusvika amai guru vachizofa. Ndo pandakazoona umwe musi amai vachitora mafruit ose iwawo awo avaipota vachiti kana musi iwowo vari ivo vari kuenda kunoona sisi vavo ndo pavaibuda vaine maapples nemabananas iwawo. Mubedroom maamai vangu maigara muine kamwe kabar fridge, ndo kavaiwanzokuchengeta chikafu icho chavanenge vachida kupa murwere. Ende kazhinji kunyangwe kana muri mumaraini ekwedu uko kwatakakurira, kana kuri kunzi munhu akarwara, isusu tainge tava kutoziva sevana vamama kuti mama kana vakagara vangoshanyira murwere, munhu iyeye mukoma, munhu iyeye anobva azoshayika, haaizombotora 3 kana kuti 4 days mushure mekunge ashanyirwa naamai vangu achirarama. So I don't know kuti zvikafu zvose izvi zvainge zvichizopiwa varwere naamai
amai vangu zvainge zviri zvikafu zvainge zvakaita sei, kana isu sevana vavo taitotya kuti tinge tichitambidzwa chikafu naamai vedu, because nguva zhinji waikwanisa kuti kana ukatambidzwa chikafu naamai usiku paya kana wava kunorara waikwanisa kuzongotanga kungorota dzimwe hope dzinenge dzichityisa. Tainge titori nekamwe kajoku kedu kataigara tichingotaura inini nemasisters angu ekuti kana amai vari ivo vabika musi iwoyo, mangwana makuseni munhu wose anotomuka achidzvova zvimwe zviya zvinonhuhwa. Handizivi kuti zvinonzi kudii zviya zvekuti unomuka uchidzvova like munhu akarara achifidwa nyama inonhuhwa. This used to happen whenever our mom would cook for us. Saka kunyangwe takaneta inini nemasisters angu just to avoid kuti amai vange vachitibikira, vanhu vaitozvimanikidza kuti vange vachizobika so that our mom could not cook for us. Mukoma ndakati ndaenda ndanopa amai guru mafruits aya, but ndakaona kuti amai guru pachavo vairakidza kuti vainge vachitotya kana kutoteta kuti vange vachidya mafruits iwayo acho andainge ndanzi ndinge ndichienda kunovapa naamai vangu. Asi sezvisinei amai guru vaya vakabva vazotora 1 banana ndokubva vazotanga kuridya, asi vakangoti vachingonopedza kudya banana riya ndokubva vazotanga kurutsa, ndo pakabva pazosvikawo vana vaamai guru. Asi ndainge ndatoita zviya zvandainge ndaudzwa naamai vangu kuti ndinge ndichinorasira kamucheka kaya ako kainge kakaenzana almost nesocks remwana mucheche, kainge kakazara tsono mukati. Nekudawo kwekuti at that time ndainge ndisati ndanyatsonzwisisa kuti kunze uko vanhu vanoshandisa mushonga. I didn't know kutoti maybe amai vangu vaiva nemhiko dzavo idzo dzavainge vachiita. So ivo amai guru ava vakaadmitiwa muchipatara muna September, vakagara muparirenyatwa mwedzi wose vachingorwara. Then September wakazoti wava kuda kunopera, ndipo amai vangu pavakazondituma kuti ndinge ndichienda kunorasa kamucheka kaya ako kainge kakazara netsono idzo dzainge dzakasunganidzwa nemucheka wered pasi pembedha uyo wainge wakararirwa naamai guru. Ndakati ndichinokanda kamucheka kaya sanhasi, then a few days later tichingonopinda muna October, then ndokubva tatonzwa kuti amai guru vainge vashayika. Hama zhinji mukoma dzaamai vangu dzaiti paya kana dzava kunyanya kurwara dzaibva dzazounzwa kumba kwedu isusu, because amai mumhuri yekwavo ndingangoti ivo neimwe hanzvadzi yavo avo vanova vari ivo ndivo sekuru vedu. Sekuru vedu ava ivo vachiri vapenyu vari tu kudaro ndo vanhu vainge vaine mari yakawandisisa mufamily mavo. Saka vanhu vazhinji vaite paya pavanenge vava kurwara vaibva vazobva kumusha vachiuya kuHarare vachiitira kuti vange vachiuya kuzorapwa muzvipatara zvemuHarare. Saka it's either vaiuya kuzogara kumba kwedu isusu kana kuti vaiuya kuzogara kumba kwa sekuru. Ende ndinorangarira kuti mama vaiwanzo kuti kana hama yavo inenge ichirwara yauya kumba vaibva vazodana imwe ng'anga yavo. Ng'anga iyi yaingoti kana ikangosiya mishonga yainenge yasiya, munhu iyeye anenge achirwara mukoma haimbopona, aitofa chete. Ende hama zhinji dzaamai dzaizosara kuzosvika kuchipatara dzichitonzi dzinenge dzatoshayika kudhara. Saka mukoma ndazongotiwo ndakateerera imwe confession ndopandakabva. Saka mukoma ndazongoti ndakateerera imwe confession ndopandabva ndazofunga zvimwe zvinhu izvo zvainge zvichiitwa naamai vangu pavainge vachiri vapenyu, zvinhu zvekuti kana nanhasi uno ndikafunga nezvazvo ndinonzwa hana yangu ichirova. Right now inini nemasisters angu ose takazobva zvedu muZimbabwe ndokubva tazouya kuno kwatiri kuraramira tiri kumhiri kwemakungwa. Asi when our mom died isusu tainge tichiriko kuZimbabwe, but one of our big sister ainge atouya kuno
kwatiri kumhiri kwemakungwa. What I remember ndezvekuti pane zvimwe zvinhu izvo zvavainge vakasiya vakaudza sekuru nababa vangu kuti kana vazofa zvaifanira kuti zvinge zvichizoparadzwa before vasati vazozivisa dzimwe hama dzavo. So growing up there was this other thing icho chainge chirimo mubedroom mamama, not knowing kuti chinhu ichi it was a form of an altar. Isusu taingofungidzirawo kuti maybe it is just an interior decor or something like that, but now that we are all mature tava kukwanisa kunzwisisa kuti all that we used to see chirimo mubedroom mama vedu na daddy vedu, it was an altar. So this thing mukoma, the way it was designed, chainge chiri padhuze ne dressing table. So on top of that dressing table there was a very big mirror iro rainge richishandiswa na mama whenever she was doing a makeup. But this mirror of hers mukoma, it was designed zvekuti kana wainge uchingoritarisa ka1 waingofungidzira kuti she is someone that loved aya anonzi ma-African designs, because it was designed all over nezvuma zvakasiyana siyana. Then close to the dressing table yaamai vangu painge paine zvimwe zvidhori. I don't know mukomanash if you know, pane zvimwe zvidhori zviya zvinovezwa nevanhu vachishandisa miti. So zvidhori izvi it's not like chinenge chiine the whole body, but it was just the face only. But zvidhori izvi zvainge zvakareba zvekuti the height yacho we can say kuti inenge ichitosvika close to your knees. Saka zvidhori izvi it was the face of a woman and the face of a man. Then paiva nechimwe chidhori, the way yacho yachainge chakavezwa nayo, it was quite small zvekuti sometimes if you could look at the place apo painge pakaiswa zvidhori izvozvo you could not even recognize kuti painge paine chidhori che number 3. Saka pazvidhori izvi mukoma, after the death of our mother pandakazodanwa nasekuru vachiti pane zvimwe zvinhu zvavainge vachida kuti tinge tichivabatsira kubvisa mubedroom mama vedu nadaddy, ndo patakabva tazoona kuti zvidhori izvi zvainge zviine kamwe ka secret compartment. Saka muka secret compartment imomo mainge muine zvimwe zvuma zviviri. Zvuma izvi zvainge zviine mabeads ainge akasiyana siyana pamacolors, but macolors ainge akawanda pazvuma izvozvo ainge ari macolors green nemacolors red. Then on the other secret compartment yechimwe chidhori ndakabva ndaona kuti there was a stack of photos. Kudhara vanhu vaita zviya zvekuti kana vakatorwa mapictures then mapictures aya aibva azogezeswa. So we then saw kuti there was a stack of photos inside there ainge akaitwa piled up in that secret compartment. Ende chakazondinetsa ndechekuti all of those pictures mukoma, wose munhu ainge aripo pamaphotos iwawo ainge akashayika, and each and every photo yainge yakaita zvekucancelwa out with a pen, and each and every photo yainge yakacancelwa nepen yered. Asi pazvinhu zvose izvo zvainge zvichida kubviswa mubedroom ramama, zvinhu zvacho zvose sekuru hapana kana chimwe zvacho chavakamboda kubata. Kunyange baba vedu vairakidza kuti ivo kubata zvinhu izvo zvavainge vachitibatisa vainge vasingatombodi kana kuswedera padhuze nazvo. So after they had told us kuti tinge tichisimudza zvinhu izvozvo tinge tichienda kunozviisa mumotikari, takaita zvekunozviisa mubucket, then zvimwewo ndokubva tanzi tinge tichizviisa muplastic. I still remember kuti that stack of photos takabva tazonzi tinge tichimaisa mune rimwe plastic iri rainge riri rekwa-TM. Ndokubva sekuru nadaddy nemasisters angu vazoti taifanira kuti tinge tichizodriver, then takabva tazoenda nezvinhu izvi kuna mukuvisi mukoma. Ndokwatakabva tazoenda tikanodhampa zvinhu zviya, then we returned back home. Takazoti tadzoka kumba ndipo sekuru nadaddy pavakazotanga kuzivisa vamwe vehukama kuti
amai vedu vainge vashaika. But ndingangoti if I can gauge the time kubva amai pavakashaika, because in those days kwainge kuchiri nema landlines, so the hospital actually called home, then baba ndo vakabva vazoita pick up the call, ndokubva vazoziviswa ne the hospital kuti amai vedu vainge vashaika. So if I can gauge the time yekuti sekuru vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichibvisa zvimwe zvinhu izvo zvainge zviri bedroom mamama, I think this thing it took us about 3 hours. Then takazoti tabva kunorasira zvinhu zviya muna mukuvisi, ndo pavakazotanga kuzivisa hama neshamwari dzavo kuti amai vedu vainge vashaika. 3 hours after they had gotten that notification from Paririnyatwa, vachifonirwa vachiudzwa kuti amai vedu vainge vashaika. So takazoti tati kurei, our dad never remarried anyone, but there were days when you could feel as if mumba amai vedu vainge varimo. So isusu zvedu takabva tazouya zvedu kuno ku overseas, then our father he then passed away, but ivo sekuru vedu ava vachiriko, vachiri vapenyu. Ende zvinhu izvo zvekuti hama dzaamai vedu dzinoshaika muna October mukoma nanhasi uno zvichiri kungoitika. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Like I said before, kana kuri kunzi kwenyu, kana mukagara pasi mukatanga kucalculate madates and the month ekuti hama dzekwenyu ndo mwedzi wadzinowanzokufa, if you see kuti there is a pattern, please uyaiwo kuinbox kwangu, then movha mazotiudzawo kuti kwenyuwo kana vanhu vachifa vanofa here in a pattern, vanofa here after 2 kana kuti 3 years, chii chinomboitika kwenyuwo kwamunobva, so that we can share with the rest of the world. Zvinhu izvi zvinozototibatsira because unobva wazotozivawo kuti hondo dziri kumhuri yekwenyu ihondo dzinenge dzakamira sei.